Muri Zimbabwe, Hanzi Mnangagwa must never think he won the battle with this one. Just wait and see. General Chiwenga is not easy. Pray. Muri Zimbabwe, ndo nyaya yapinda. Sara kuendera mberi nenyaya iyi. Ndinokurudzira bva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tirambotsvana maupdates andokupa pano paZim News Live. Muri Zimbabwe, pane munhu anouya paexendo pake achikuchedzera moto achiti aiwa tension iri pakati paED Mnangagwa aiwa naChiwenga aiwa iri kukurisa nokuti anoyanyora achiti Mnangagwa must never think he won the battle with this one. Just wait and see. Chiwenga is not easy prey. Achiti aiwa Chiwenga hazi easy. Chiwenga arida kurivenja zvaakaitiwa aiwa pane zvanga akawirana nazvo. Ndo mashoko anoitwa nemunhu anouya achiposta panapa. Muri Zimbabwe iyi nyaya iyi aiwa inoratidza kuti irekeni yakadhonzewa nekuti tiri kuona kuti achingopedza kuposta vanhu vabva mumhanya mucomment section pane munhu abva asvika anobva ati general vacho ngavangoti gagaga tide panext chapter. Mumwe wano achiti general is tactical, believe me. Ndo mamwe emaresponses apiwa nevanhu. Muri Zimbabwe iyi nyaya iyi iratidza kuti yakora moto, iratidza kuti inyaya aiwa iratidza kuti iri kunetsa. Hapana zvakawanda zvatombotaura muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatangokunzira mudaro tudze tinoti kudii pamusoro aiwa penyaya yatakuvigirai. Muri Zimbabwe tine comment section medu mudze mafungiro enyu. Saka no subscribe, kulike, notina on the bell icon. Tirambochera maupdates andokupa pano paZim News Live.